Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Wanyara. Daira babatanya. Was I supposed to kill? Aripo mwana atokura. Hapasina zvekuita ndo zviripo. I've understood the fact that I'm bad. I've embraced that title because makandipa title yoyo. You haven't embraced it enough. Oh my God. You are who you are. You are a bad person. That's what you are. You are selfish. My Tanya, you are selfish. At least I know. That's who Stop you are. rubbing it into my face. No, I will keep on rubbing it into your face because sometimes you forget that. You forget that. Ndezva kwezvo. At least give me the credit pandogona. Pandotadza end. Okay. Kwatoti pandogona, you never say thank you. Unenge uri kumaterrace. Pandotadza you come fuming kunge zvinonzi ndaponda munhu. At least I'm not a murderer. Paunogona papi, my Tanya? Even a murder, I thought none. But what you are doing, you are destroying people's lives. Which life have I serve your own. Munhu andauraya ndiani? Handina. Ndakabata pamiri patafuma, ndakachengeta. Of course ndandichinyepa, ndikambopomera munhu because I knew kuti ndasina zvandandichita. Oh, and you didn't even feel the need to tell me kuti mwana ndawatafuma back then. Huh? You just said it was cool as long as they don't find out that everything is going to be good and it only bore as long as in the safe side. So right? What do you think what I did was right? Wow, I don't know my type. Wakati in sickness and in goodness. This is in badness. Zacho wakundisiya. No. Meaning kuti us never existed. We did. And what we had was good. Saka, why have you chosen to abandon me? Because the truth has come out, ka? No. You chose this path all alone. I never told you. But you have a baggage, so even I can't handle it. Okay? You have secrets. You keep secrets from me. And I can't handle that. My best friend, you knew he was my best friend, and you had a kid with him. And you are telling me you have a lot of baggage. You need help. That's what you do. Okay? You involve me in your stories. Why are you all taking advantage of me? The very first day we met, ukati zvese zvawakaita kubva nezuro ndakuregerera. Saka inini ndikutoshaya kuti izvi zvawakunditira izvi, what kind of forgiveness? But zvemwana you lied. Musi watakatosangana wakatondiudza kuti kubva zvawakaita nezuro ndakuregerera. You lied about Sid in the first place. Pakazosvika kunoku ndopakatanga kubuda nyaya dzese. There's a difference between kunyepa and keeping the truth, Baba Tanya. I never lied. I just didn't tell you. Chet. Saka usati ndakanyepa, handambokunyepera. Okay. Zvimwe zvese tsamwa yako but ushandinyepera ndakakunyepera. Handambokunyepera Baba Tanya. Handina kungokuudza chete kuti ndakadana natafuma tiketa mwana. Chet. Osa ukafila kuti zvone zvinhu zvekusataura izvozvo. I knew the time would come. And now is the time. Now is the time? Yes. Mata, do you know what you just did? What have I done? In as much as I was trying to move on, do you know what you have done? You were trying. Wanza. Ipapo don't lie. You didn't have it's been almost a year now. I wasn't seeing anyone. But inina ndofunga muswanda tobuda panapa. Mangwana chikoka to ya mungu. What was I supposed to do? Saka iwa futa nditatarambana na tafuma. Saka kuti ndikudze kuti papa ne mwana zvazvine basare. You treat mwe munhu asiri weweka with that kind of heart as if you usina moyo wacho unotsva kudaro Baba Tanya. That is so wrong. Wanzwa. The only thing I didn't tell you was kune mwana.
handiti but handingambobvira ndakunyepera kuti handinambobvira ndaita of course natafuma takadanana zvauri kuziva iwewe yes takadanana but handakungokuudza chete kuti akaita mwana because ndaitya kurambwa ndakukuudza chokwadi izvezvi ndaisada kuti undirambe babatanyi. Here I am, I'm telling you the truth. Your greatest fear has come true, my darling. Unozochashadza muromo unovaka imba unoipunza futi. How many times have I mbomira undinyararidza kuti undithreatena kana uda ndiramba ndirambe zvako wairara nemabest friends angu panapa iwewe uchichinjanisa vasikana panapa. Did I ever hold a grudge against you? No, I said ndozvinoita dzimba, we moved on. Now I understand when they say chiure chinoda chababa chamai chinoputsa musha. Izvi ndozvandakuona manje. Ina ndamboureni, handambokuurireni. Handina. Haundisatombona ndakana nechikomba kubva pawakanditora chinditi maitani. Haundina. Saka don't come at me with all these accusations zekuti anzi chiure. Ndofunga ukaspread a rumor mureni mese mapana asingazoti iwe unofamba uchiti maitanya ndiri ureni because ndakarara natafuma. The reason why ndaishangarizana nasimba was because ndairirana nasimba ini. I'm not a harlot. Handisi. The reason why Simba aistikaneni aiziya kuti brother yake had messed up and he was protecting your guys' relationship. Saka in as much as you might say I'm bad, I'm also good sometimes. Why didn't you make my steps ekuti uziye kuti mwana ndewani ndewasimba here kana kuti ndewatafuma? Iwe wakangonzwa kuti zvaenda kwanyati mwana ndewe kwanyati bongo relax. Just like you did nemwana wako mwana walilu. Wakangoziva kuti lilaenda nenhumbu that is hauna mari yaunosenda yechild maintenance hauna unongoti aiwa kune mwana. Not all men are like you babatani. Not all men are like you. Havasi vese uri mwana moyo yakashata. Wanzwa. I might have kept the secret from you. I might have kept the secret from Tafuma. But dainda kafa. This is not what chokwadi. Simba was going to stand with me because he knew. He knew. Ndindakamudza kuti usataure because I knew kuti it was going to cause commotion pamuri. But now I can safely rest because the truth has come out. Tafuma gamuchira ropa rake kana muchiti mwana aswa Tafuma kana kuti ndiri kunyepa there is Tinashe Mugabe. Iwewe uchisumudza nyaya yako ya mwana mudiki uyu. Tafuma achisumudza yake ya CD moenda kuma DNA happy living. Mondibuditsa munyadzi mondichenesa iwe kana watanzi hope is lost wauda kurambana neni handirambe kuramba babatani ndiri kuzvininipisa reka ndivengerwe kushata kwangu panoti mundifarire muchindinyepera kuti mundifarira muchiziva kuti ndakaipa. Haiwa, I'm not going to accept that. Never. Nditombodi zvitori nani maziva chokwadi ndakashata ndakashata. Kana wafunga kudya imbwa idya uri mukono chaiwo usadye kahandaba idya mukono because ndiwo unenge waziva kuti ndafunga kudya imbwa tonyasoona kuti uyu mufananidzo wembwa. Kana wati iwe uchada nezvangu zvamaitanya pasisina fewo hazvina kana basa. I'm trying my best. I was trying my best over a year. You know ndiri munhu wemukadzi nini kwanza kurarama usina munhu wemurume kurarama usina sex for a year. Iwewe ndimbobvunzawo wane ma-hours mangani because tikatotora zvemadays hatitombokuchenesi wane ma-hours mangani babatani. Hautogoni kugara usina mukadzi iwewe hautogoni. Ndakabuda ndikaenda kumusha that time wanga watoona geti my best friends Lily vanalinda God knows kuti unenge uchishandisa protection here pamwe kundonori nana chedondo hopo kumutsanguko vana wilderness nana wildlife pamwe vatori kohobo kusanguko handizvisi. Ndisiye mwana musango maika. Kolili wakamita se. Ko uyu wandauya naye pano uyu wangu wakamsiya pai. Wakamsiya mjango. Usingasiye muworld wangu wakamsiya mjango. I did my Which best did you do babatanya? Talking of best. Ini nditori nani ndakanosiya kumba kwemumwe mukomana ndisina kusiya musango. Ndakanosiya kumwe kumba kwemumwe mukomana ndichiziva kuti ariko mwana akachengeta. Terere rikanositaura unombozvitererawo rikanositaure wewe kuti unongotaura. Sometimes when a woman is angry to take note because panotsamwe ndo panotaura chokwadi. Chokwa chako chakanaka madam. Of all the words that you have said, you have done nothing except to defend yourself. I'm not defending myself. Again. Kuti usiye wakazvichenesa iwe. You're putting the blame on me. Fine. Ndakarara nawasikana wakawanda kwazvo. Fine. And I'm really sorry. But at least handina kukunyepera kuti handina mwana. Hapana chandakakunyepera about a kid, an innocent child. Haunombonyepa unombobvira wataura. Even explanation chaiyo ubva kuna Melissa chaiko.
You never gave one. Meaning go to just snabas. At least I didn't tell you, but I'm telling you now because I think it's the right time you know. You've done this to yourself, okay? Whatever happens from this moment onwards, you have done it to yourself. So don't blame just Chinese or whatever. Pasunzo kana mBhayibheri sema makatonyorwa kunzi it is done. Kana Jesu chete muswarorwa pamuchinjiko akataura kuti baba ngakuve kuda kwenyu kwete kuda kwangu. Kwanza saka kungange kuri kushata kana kuti sei usandichidzire nekushata. Pasunzo pane kwatetombodedzwa kwaitwa tsika tichitombonoona zvidhoma zvakashata kudarika munhu saka usandichidzire. Kana une zvoda kuita right now. You have no idea what I can do, sweetheart. Sabatani. Whatever you want to do. Kana uri kuda undiuraya kana kuda kuita sei but ndakakudza pana ndikubva inini pano ndagarira ngozi panzwa ndagarira ngozi kana ngozi iri yakundiponda kana kuti achanga ari mumwe mwana wandichaita newe God knows. I know your greatest weakness, my time. I know your weakness. Bimba sana kuti zvokuda ina ndinai pazvinzwa ini ndaneta nhasi zvandataura zvakwana nezvandaudza zvakwana nai ini ndindadini ndanetsai nai What's your problem? vasikana zvamanzwa ndizvozvo mazvinzwa ndanetsa nekutsanangurai chero rikaita basa zvine basa rei hapana asingatadzi. Anyway, my time. I only came here to find out what was going on between the two of you. So, who you go to? Anyway, try mama go kuchema. Ndosho ndoire shiranga kunyatwa. Mama. Bosta. Mwana babangu. Iwe. Gara. Ausukura futhi. Udanetsa le. He? Bana saukunetsa udonetsa futhi. He? Chikara. Eye. Coach. Bana saungoti mama. Ini ndiri kuti ndakashata. Pamwe wese ndana Jesu atinombodadza. Ini chete ndinotadza. Yay. Ude. Zep, let's phone just come on. You are right, by the way. I'm very by. It's been like what 30 minutes or so, and Saga. Now I so sorry, guy. Sorry. Nisana kuri bandit. Sawa. Umdoze kana wa sleeping tablets arare notanga sina hopo. Monteres. Shida kuti umutsa zvirere. Une miedzo, uda undinzwa, uda unditesta, uda kuita sei? Because inini as far as I know, Jesu chete ndiaigona kukunda miedzo. Inini ndiri munhu wenyama. Ndosaka ndototi wanditarisana kuti umutsa zvirere. Medza aya mumwe medza ide kukunda inongoda ngodi. Wakanopinda. Metanyaka ndati sorry one. Sorry. Yapedza kubika chikafu chiri muofeni.
Pandotanga na chikafu ichi. Because you look appetizing. Those are you don't mara shamas, you don't mara sunbat. Sunbat. Sadaro my. Did you serious? And you know serious food. Kawani je. Wani ulasa kana 1 hour but ingori 1 and abas. Ngosekelele already. Ndinangwe kutambisa. Ndangwe kutambisa. Ndanya kawani. That is so one. Kawani cheta. Zvaita sei undedza Mr. Rumwa? No to my watanya. Ologadza mumwana wechi3. Tanya. Big boy awa. Asi Linda ane pamiri. Aiwa niwezvo. Uzombomira zvana Linda ndutira kunyengerera mutoni. Kunyengerera chi baba Tanya? Kunyengerera chi? Kunyengerera. Ndandiri hure panzapo. Izvo zvindamukadzi manje. Zongo unofana kumboita unga kana tam bedroom especially unofana kuita kutanga family, you know. Unofana kuita my excuse. You should love me like a brother. But kana chawo you should be if there is ever going to be scenarios like that, ka pete pambeda webatu wana Linda. Oko pana. She was sitting there that time. Kopa firija. Oh my God. Wautondudza zvimwe zvamaita. Maita sei? Ndingopoma suggestion. Maita sei muri pafirija? Ndachisa mwana ko. Kuita sei? Kuita sei? Uri kutonyepa iwe tondambidza tauro ikandira umbereka. Kawani. Kana kazero hapana kana. Kawani kani baby chimode sadaro kana una mumo wangu iwe. Baby chi? Zvechikudo zvinoitwa kwana tafuko. Kana ufunga kuti zvechikudo nemasweet nemuzukoko. Isu muno mutakatozvipira ende ndakatozvipira kuti tondedzana nemaster kuhondo wana hauko gani. Mike Tyson ndo masai muno. Zvana hanina na sweet zvinoonekwa kwana tafuko. Kwete muno. Alright comrade. Ibo. Muno mukanditi hauko gani. Swaziniga. Mike Tyson tichidedzana tichienda ikoko kana zvanetsa topinda murwrestling na Shawn Michaels kana Triple H ndozvandakagamuchira izvozvo kuti muno mukutunzi hani kada kunonaya mapamba emwana chaiwo so utorambe neBrock Lesnar kawani chete wakuguna kudedza manje za Brock kana izvezvo wakuti you are turning me on keep going naiwe Johnsina kana kawani zako hapana kana kazi anonzani Seth freaking Rollins kazero baba Tanya hapana sadaro kana naye hapana uya kawandi ngo na watopfeka skate udana usanbat ndozvandikutaura ndati usanbat ndozva uchachinja pfungwa I never is going to change. You're not changing one. But how about you never going to forgive me? Dami wamirira kuti ndoona kuti unchita sei so big brutalizing kana chi nini ndo zvondakuda izvozvo. Ndozvizikana zvipopoda we. Zvesex ja yakanganoka obhodza kotora smile yacho wakaenda. Pamusoro. Right. Bonodzoka ndenda to ready. Ready kuita sei? Handisuri lokandiri kuenda. If you think I'm going anyway. Urikutotambuzva ndoda kugadzira mumba nasvike makachena asi handisi kuziva kuti manhu wari kupi nhasi vanenge vakwateto chimbala kana usadare vatongolendi tosvika mba makadai so ndinai mwanangu kutori serious onda ndatobvisa hembe peka hako bacha peka ndipo ushe mwana Meta sazoda. Sumuka. Batanya sumuka. Udah. Dana kama ndamaitanya nekuti unezvona. Tsek. Mochindituka manje. Unondita sei? Unondita sei? Unondita sei? Maitanya. Unondidi. Nandikubatsira. Siya, ngoba batanya. Siya, ndoita ndega. Sodaro kawani chitero ndinawera. Kudandibowe. Chita iwewe. Chita iwewe nani chata. Chita iwewe nani chata. Chata pana mazi. Usambati. Mazi ndobata manje.
Paramazi so babe. Paramazi. Kuna ndikupeka mwonosho. Chite muri kure nini? Ndakatsamwa zvona mama wakatsamwa. Auziva kuti tikugadzire munin'ina. Zvinoita? Hazviiti? Hazviiti. Mata, ngendadzipe mwana. Ndidzoka ipapa gadzirira. Tikakonda kona mbai. Oh. Okay. Kama toita basa mutoro womwana. Andipedze kugadzira ndende. Vanondishura bate. That's like that. Shura. Unchuku. Ashura. Iyi kana ine rana. Tanga mashutu ndonzivanise. Chihera akakwana. Ndinopinduka pakurava chete. Pamashoko handipinduki. Pakurava chete. Ndipandopinduka. Saka zvinonditi zvinoda kundiitira usina kukwana. Manoti kana kusingadyi nekuona kune vamwe. Anopinda bata. Kana kana zvakadaro zvinoitika. Shura. Unotepa. I talk at night. Hello guys, thank you for watching. Please don't forget to comment, like, share and also subscribe. Turn on the notification bar. If you click the notification button, whenever we release, you get a notification. Zviri Mudzimba yakanda. Thank you.